iwo tete ama kuti majudia vanofara zvakwana right eh mukom best boy uya nemaring nei right ngatibatane yanguva yemavowels batane maoko eh baba mukutange musukuda vani right ipo ring kuya unoisa maring paroinda andi ndo paya iri hawe mukadzi kuti asati unge unemwe vision ka vision kuti nei unobatirwa munhu uyo chikadzi iyo ndiya baba ya right oya mai right Izi ndiya baba. Right. And mutanga kupfekedza mudzimai handiti. Right. Kuti mutaure masoko aya muchimupfekedza handiti ka. Right. Iti iwewe. Iwewe. Ndakutora kuti uve mudzimai wangu. Nakutora kuti uve mudzimai wangu. Handichatomboda kana 1 kana 2 handichatarisa mwakadzi. Handichatomboda kana 1 kana 2 kana Ehe. Omwakadzi. Ehe. Andi ndikusvika muguva ndendingori newe. Panoto wigwe iwe unenge ndini newe. Ehe. Ndikusvika muguva. Right. Yeah, it's so good. Mufekedze, fekedze. Right. Tipe ya mai. Tipe ya mai. Be fast young man. You right. Ah yes. Right. Oh ya mai. Ma kufekedza murumandi. Right. Muchimufekedza taure masoko yaya. Iwewe. Mufekedze. Iwewe. Ndiwe uchava murume wangu. Ndiwe uchava murume wangu. Even kuhope ndicharota iwe. Even kuhope ndicharota.